a dispute relating to a media story or to zvinenge zvaitika through kushanda kwema media practitioners can be resolved. Isu tiri kukurudzira kuti mushandise VMCZ. But mungade kuziva kuti but why VMCZ? Why should I go to the VMCZ? Ndikaona story iri kuintruda into grief and shock. Kana ndikaona story ya ndiri kufila kuti nyaya iyi handina kupowa right of reply. O pane some violation ye code of conduct yaitika. Why should I go to the VMCZ? Why should I use the mechanism yamuri kutaura nezvayo nhasi? Why ndotadza nei kuenda kucourt? The courts are there, they are in every region. I can go to the magistrate's court, I can go to the high court. Why VMCZ? Isusu tinokurudzira kuti muye kuVMCZ for various reasons. Kana pane vakamboendesa nyaya dzavo kumatare dzimhosva, ndofunga munoziva kuti it's not cheap. It is very expensive. Inina Justice Smith, tinoshanda mu legal profession, hazvina kuchipa zvachose. Ehe, kukoti unogona kuenda wega usina gweta. But even uchienda wega usina gweta, hazvina kuchipa. You still spend some money to lodge your claim. Mazuva ano, I think kuhaikoti kuti ufaile claim, unobhadhara $5 kuti mapepa ako adhindwe naregistrar kukoti. Kuti nyaya yako izotambwa kusvika painoperera uchafamba kakawandisa uchienda kukoti. Zvaunolodja zvinobhadharwa. Unogona kuti waruza nyaya yako wobva wanzi nedare bhadhara macosts ethe other person wawaendesa kukoti ikoko. And mathousands, hatisi kutaura mari dzishoma. So kukoti kunodhura. One. The other thing is unogona kuti handina mari yekutsvaga kuita ndakuzvenda.